chakachaya mhuri yeZimbabwe. Cyril Ramaphosa pazomushatira manje nekuti ava kureceiva stiff resistance, vanhu vachiti ANC ngaichirova pasi, asi iye ava kuda kusimudzira pawa yake kuti aramba aripo nekuda kwokuti ava kushedza haasi kudzokera mashure, ava kushedza Zanu PF kana Idi Mnangagwa kuti amonite ma-elections azoitika musi wa29 Chivabvu. Muri Zimbabwe pazoshata mai, notoona ma-opposition parties ojamuka achiti ko Zanu PF ine nechekuita neSouth Africa. Sambina mashoko abudidzwa muzora nhasi kuti bva subscribe like utina on the bell icon. Nokuti mashoko omunyika muchinzi mapato anopikisa South Africa ari kubvunza kuti sei bato riri kutonga muZanu PF muZimbabwe riine chekuita nesarudzo dzemunyika iyi zvichitariswa nenhoroondo yekubirira sarudzo kwarinoita. Vachitaura pamusoro pekutsvaka rutsigiro kuAtteridgeville, vaRamaphosa vakati Zanu PF haisi kuzovhiringa mafambisirwo esarudzo munyika asi kuti inoongorora iri parutivi. Asi mutungamiri weAfrican Transformation Movement ATM vaVuyo Zungula vakanyorera kukomisheni inoona nezvesarudzo munyika reIndependent Electoral Commission IEC pamusoro penyaya iyi vachiti kubvumidza bato reZanu PF kuongorora sarudzo dzemuSouth Africa kunosvibisa zita remafambisiro esarudzo munyika. Ndo mashoko ari kubuda panapa zvinzi imwe opposition yabva yaenda kune yavanoti IEC Electoral Commission yemu South Africa vachiti Zanu PF ikangoya chete yava kutosvibisa ma-elections emuSouth Africa. Ndokuti Zanu PF vanoiziva kuti inyanzvi pakuriga ma-elections. Mashoko ari kubuditswa panapa mujolas. Chibotoziva mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinai mucomment section medu, musangano subscribe, kulike, chinokutina on the bell icon.